Chitiko chinosirisa choonekwa kunzi munhu anopinda muchipatara achitokwanisa kutotaura, achitokwanisa kutomuvha mabody parts ake, but 2 days after aiwa atoonekwa kunzi aiwa zvipatara zvemuguta guru renyika yeZimbabwe reHarare zvofeilya aiwa kurapa munhu kusvikira azorasikirwa noupenyu hwake, zvashooresa nyika. Sana venda masvika kudanyirwa pana apo subscribe or like on the bell icon. Tibina BBC ndanyira chiti in a normal country that you expect Tatenda Pinjes, a Sungura artist who died yesterday, to be alive. You can't arrive in hospital able to talk like this, then after 2 days declared dead. Zimbabwe is a crime scene. People are killed systematically. How many people are dying every day because our hospitals are not working? How many people are dying every day because our roads are bad? Zimbabwe as a country should address this. This is a crime against humanity. Let those who celebrate gifts from people who are destroying this country celebrate knowing that this is what they are enabling. Mashoko atukona kuti aiwa direct threat iri kukanda kune vanhu vese vari kureceiva mota dzina kuitwa chivhayo and the likes, nangwe nemagospel artist vanenge vachinzi ndivo vanosimudzira mweya yevanhu ichiendeswa kuna Mwari. Panapa tona nezimu aiyatoeka ripoti yakati the Harare hospital didn't have a single pain killer pill. Pain is the video footage of Sungura artist Tatenda Pinjes suggests the singer is heard in this clip asking for pain is. The hospital was reached for comment. Mashoko anobuda panapa chiexposwa nezimu aya vachiti aiwa chipatara chemuguta guru reHarare chakatoshaya mapain killer, but panguva iyi toona the same country toona kuti mune vanhu vari mugovernment vari kuva vachidisha out vanhu mamota dzekuma thousands, dzekuma 80,000s, malens achingodhistributiwa, but the same country iri kushaya apain killer. Tudze mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Panapa people have been challenged. Vese vakanorisiva magifts anobva aiwa kunana Wikinochiva and the likes. Muchiudzwa kunzi ndozvamuri kukonzeresa izvi kuti vanhu vafe nekukata upenyu hwevanhu. Tudze mafunguro enyu pinda mucomment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.